What did you? Retest again and again and again. I think again and again. Play music. I get to you to mess it right things way. Move on with right things way. Kumbare right things way. This is it right things way. I get to you to I know right up and doing more. You want to mirror them because no more. I get to you to I know right up and doing more. Ndichingwati vanobva vatichi tarisa mutanzi vabva vandidaira ndabva naita staira vatichi again shalalalalalalalala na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  paketoyuti anodaira pandoimba ivo vanomira neni pasinoimba paketoyuti vanodaira pandoimba kuwatana kambusuma mese dairai maobo mudenga katanzi kanyowa ni makumbo mudenga musoro mudenga maketo yuti neni vanobva vapenga uona kukona ndarati zatarenda maketo yuti anodaira pandoimba ivo vanomira neni pasinoimba maketo yuti vanodaira pandoimba ivo vanomira neni pasinoimba ivo vanoti ken ndichingwati wati vanobva vatichi tarisa mutanzi vabva vandidaira ndabva naita staira vatichi again shalalalalalalalala